Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulliant TV muri yeZimbabwe ndadzoka nema-updates enyu emanheru. Munozviziva watona ndatoya kudai so. Tell a friend kuti Kulliant is online. Ende kana uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZanu PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanu PF boy kani. Ndauya panapa ndine ma-updates nhasi akamira akadai so. Zvinhu zviri kuitika muZimbabwe current situation pari kunzi Tshabangu wins another coup ndo nyaya iri kutenderera irimo muma streets yandati nditange nayo pama updates ese andichakupai. So nyaya iyi yakamira yakadai so Tshabangu ari kuendeswa kuma courts nevanhu veCCC. Zvaari kuendeswa kuma courts ikoko nyaya dziri mbori kuma courts kavari kuonesana iwo hosi mukuru kunoka una masimba chinchi mudenda bhango budikira ndo bhango no pasisa zvavanga vachingoita everyday kureva kuti mvura payakamboyerera napo kana kwakunaya futi inongodzoka ichingoyerera nepapo ndo zviri kungoitika. Zvinhu zvacho zviri kutanga formula so zviri kungoita I don't know kuti chimbori chii chiri kuitika. Ndo nyaya yamabudira iri kuita panapa pari kunzi the speaker of parliament Jacob Mudenda has approved CCC's controversial secretary general Sengezo Tshabangu's parliament pegs. This has raised tensions within the CCC led by Welshman Ncube, prompting them to approach the High Court in Bulawayo to contest the reshuffle, arguing that Tshabangu lacks the authority to make such changes without party approval. However, despite the legal challenge, Parliament announced the changes, appointing Maureen Kademaunga as the new leader of the opposition, replacing Lynette Karen-Kore, while Nonhlanhla Motswa was appointed as the overall chief whip of the opposition. CCC spokesperson Williams Madzimura condemned Parliament's decision to implement the changes. But ndo zvatopo vamwe vanenge vakuzongobudikiro vakuti hazvisizvo zvamaita hazvisi pamutemo hazvisi pa constitution yedu. Ameno constitution yacho CCC kuna akambonyatsoiverenga ameno maitira vanongozviitawo. But Tshabangu auya nechimwe chekumatsenga nzungu. That's the current situation iri kuitika iko zvinezvi. Ameno kuti zvichapera sei handisi kuziva kuti chichanyatsoitika ikoko. But varume ava tatonetawo navo unosvika pakufizuka uchingotaura nezvevanhu chete kuti ningi azodai varume va ameno kuti zvichapera sei. But ndo zvaitika hama dzadiwa. So tiri papo tichipinda pane imwe nyaya. Pane mumwe mukomana akambobuda kuMozambique pamazuva aya pavari nyaita zvekuprotesta achitora video achiti polisi iri kukanda mategas mumaflats ayo. Mune vana vadiki mune vana vacheche. Vana iva vanozoita sei ko mategas pamaflats zviri kupindirana papi nekuprotesta kuri kuita vanhu. Handiti ari pakati pekudaro ndo pakabhatanga kudedzera kuti ndapfurwa nepfuti achitoti please ndapfurwa nepfuti ndakufa ndibatsirewo chinchi. Vazotoenda zvakadaro akabhaendeswa kuhospital. Nhasi pari kubuda shoko rekuti mupurisa iyeye mukomana iyeye I mean afa. That's the current situation in Mozambique. Hazvina kumira zvakanaka inyaya inosiririsa handiti. Right. Pane nyaya imwe yandakasangana nayo. Iyi nyaya imanje ndikuona pakaitwa kadzungu mbijana pakuti pakabuda nyaya vanhu vakatanga kuzonditega Kulliant vada kunditi mhanye unoona nyaya nditi. But zvaifanira kuita vanhu vaifanira kungorowa ma screenshot vaita se voya vondikandira since vaona ndarakaningirira nyaya. Pane robot rakanzi rakaenda kuuse it nezuro. So that robot iroroka pane varakasha vabva vatanga kubuda vachitaura kuti use it yagadzira robot. Saka ndo zvina ndakamirira kuti ndinyatsonzwisisa kuti vari kuti vagadzira robot ragadzirwa nema lecture maprofessor aya here kana kuti ragadzirwa nema students. Ndo zvendaida kuti ndinyatsonzwisisa ipapa. But faster yacho yakarowa. Even Star FM ine matauriro yakazviita ichiti first humanoid robot with female features named Sophia unveiled at the University of Zimbabwe. The robot, which has near human resemblance, language, contemplates movement and navigation, uses artificial intelligence, AI, and computer vision capabilities. Robot Sophia was developed by the Hanson robotics team in collaboration with the University of Zimbabwe computer and AI researchers. Urikuona university yakabhanzi pfei pa ndopenda ndonyazonzukisa. But ava vanonyatsotaura zvinhu chaizvo. So ndakatry kutsvaga vanhu vaya vese mai because nyaya yacho yazonyatsoudzoka mupfungwa mangu. No man, vanhu ava pane zvinhu zvavaitaura vachiti kwazogadzirwa chakati iri kutoenda kumberi iri kuvakwa nevaya. Saka ndaida kunyatsonzwisisa because ini gore rakagadzirwa robot icho ndachitonyazoriziva. But ndakatoiza zvangu chinhu icho chichato ne 8 years chagadzirwa.
ende zvikunzi chakagadzirwa pauniversity ndo anonzi madrama iwayo aina ndidika zvekuti ndingosiya muchinzi mukunyeberwa kaime amungaitwe kunge vanhu kuzumba vakajara ungodzwa zvinhu vobvuma zvese anditi aiwa hatisi vanhu vechibharanzika mazimbabweans zvokuti muramba muchingoitiswa zvinhu zvakadaro ndiripo saka basa rangu rinozoita rechi so ndabva ndazongosangana zvangu neichi chipo ndaida vakandira chijoka ichi but anyway ndakushaya kuti manje ndochinangana nani direct abuda offside panyaya yechirobot ichocho ichi because nyaya iripo pari kunzi Sophia is a social humanoid robot developed by Hanson Robotics in 2016. She known for a realistic skin and ability to make human-like expressions. Sophia's AI combines neural networks, symbolic AI, and machine perception to enable her to hold eye contact, recognize faces, and understand speech. She is designed for research, education, and entertainment, and has appeared on talk shows, spoken to conferences, and addressed the United Nations. Amunzwa basa chacho chakagadzirirwa. Zimbabwe vane zvavakachiunzirawo zvavo zvekuzimbabwe handiti vachibudisa vachidai so pauniversity but I'm disappointed kuti vanhu vacho vazongoikurumidza nyaya yacho. Ndaida kuti ndinyatsokuratidzai kuti ningi anga achibuda musaga pakadai so but zvokuti chizonzi chakagadzirwa paUZ imeno bvumai zvenyu ikoko ndatokuudzai ipapo just in case vanogona kuzouya muvangwarireka 2028 ari kuyo vakukambena zvavo vachiti iri kuvakwa nenyika nevayo takagadzira robot redu rekutanga but nezuro zvazviri kwese iko zvinonzi just that vanhu vadeleta zvimaposti zvese zvezvia vatoona kuti aizviko nyaya yacho hakusiriko kwairika zvinhu zvinoita zvichinja mazviona manje. Ndichibva ipapo ndikusangana nenyaya yaniki mangwana yaari kubudisa. Muri kurangarira nyaya takabuda nezuro tichitaura nyaya yekurusape General Hospital varwere vanga vakarara pasi. Imi munhu akanzi akarara pasi akangosirwa zvimastaff vaisirwa jira bharare ipapo but mukuona defense kurwa naniki mangwana kuti munyatsoona vanhu kudherera kuti vanhu akangokudzai zvese hapana zvemuchaita kana kuti kuita sei I don't even know but ivo vari kubuda panapa ari kutaura kuti zvoni there is a picture making rounds on social media about a patient on a hospital mattress. The institution cornered explained that the patient in question who deserve their privacy and dignity respected has a condition that makes them restless and agitated. Therefore, a decision was made to make them safe by putting them on a mattress to minimize the risk of falls and injury. The institution concerned will issue its own statement, but we felt a need to clarify things. You feel a need to clarify things because mama wati kuri kupisa social media why is it makati vanhu vakarara pasi makambozviona kupi ko muda kungopuwa zvima explanations nani basa rese muchipatara chikupi chinorara even kana zvima staff zvacho zvakawaridzwa papo zvakajikika chichakadaro chicho machances ave kudona mibhedha yemuhospital yakagadzirwa nzi idonhedza vanhu here matine zvinofanira kunge nezvimasimbi maside saka machances ekuti vadone ndapi machances acho kuti hati kuzvichisa machances ekuti pamwe vasadone unozati pane zvimwe zvinhu zvokuti munongozongovhara zvenyu kana kuti vamwe mozongovharwa muchibvuma amen zviri kwamuri ndinongosiyira kwamuri nyaya yacho because ndimi munogona kunge muri kubvumirana nazvo zvavanenge achitaura inini ndikazoramba zvese ndagara handitoteerere zvavanenge vachitaura vanenge vachitoti vachitaura zvichipinda neuku zvichibuda neuku zvozodzoka zvakuvhetwa vataziva kuti apa muri kudhomora vanhu. Muri Zimbabwe ndo ma-updates andinawo zvamanje manje but ndisati ndabuda muri kuziziva izveso kuti vanhu vakusenda ma-audios vachitaurawo zvinhu zvinenge zvichiitika ma-current situation zvinhu zvavari kusangana nazvo mukurarama ndo zvatakaisira nhamba idzodzidzi kana vanhu mune zvenyu zvamunenge muchida kunge muchitaura muchi zvizobudawo panapa feel free nhamba ndo zvatakatodzisira kuti munobva mangosenda mobva mangotaura zviri zvanhasi sarai muchiteerera this audio mobva mandiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Udaro nonzi Munangagwa wakangwarisa uyo wakangwarisa mudharo yanonzi Munangagwa uyo wakangwarisa ende hakuna munhu anoonerana naye zvinhu ipo paya kana achiona nameso ako wakangwarisa
handiti munonoti ari kuspoila vana vadiki vese, ari kuspoilisa vana vadiki vese. Hubert Angels yoyo wakaspoiliwa zita rake, yatongova corruption. Hubert Angel ike nezvichivhayo wakapinzwa musystem ireriri recorruption. Nevamwe vetisingatauri namazita avo, taakutaura vanhu vari popular munyaya dzecorruption, vanokontribhuta zvakanyanya corruption, kwete kukontribhuta kuvaka nyika, kontribhuta corruption. Mnangagwa achivhayo nevamwe varimo mukati umu. Naye vana Gilbert wata nana Tino Machakairi, they are contribute. Chamunofana kuziva ndechekuti ZANU-PF ikakuona kuti uri munhu asingasapoti ivo, that's why vakaisa state of security agents kuti vakuthreatene, voya vokunyenga, vokupfimba iwewe, tokupa ichi, urege kutaura chakati, siyana nazvo. Manje isusu hatitwi izvozvo, inini handitwi izvozvo, handidi vana vamai, handitengesi. Ukangoona pangoita, ende izvozvizvi mukanatsa kuona kuti game ramuri kutaura pasocial media rokuti Hushman Ncube, Tendai Biti, Tshabangu, they want to say who is the owner of the party. It's a game. Igame iyo yaya vari kutoplaya yeye. Rura ndichikuudza ichokwadi, igame. Iwe pachezvo vanotozivana kuti wewe player role iyi, iwewe play role iyi, iwewe play role iyi. Chavari kuda pa party yakasiyiwa naChamisa, yes, triple C yeye, kuti ife. Saka vari kuita mutamba vanhu tsoro idraft so yavakatoronga kubva kuna Tshabangu. Tshabangu ike zvinezvi anonzi iye ndi prime minister, nokuti vakaita mubatanidzwa wavo. Ndi prime minister akatobhadharwa mari, ndoye ari kunzi iye akapoisonirwa mari iyoyo. Haana kupoisoniwa Tshabangu. Tshabangu idraft, igame riri kuitwa kuZANU-PF. Kana akapoisoniwa wakaregerei kufa. Kungoinda kuSwitzerland kuhospital oita dzaanoita, then odzoka ava patitle konzi uyu ari kurwara, akati wakuda kustep out for this part because ndogona kuurawa. Igame yeZANU-PF. Kubva kuna naJoshua Ngomo nevezipura wati nedzimwe pati dzatokanganikwa navanhu, dzineva maona vakafanana naChamisa vakatourayiwa neZANU-PF nokuda kwepolitics. That's why ndambotaura ndichiti ZANU-PF haidi next door kana kuti mwana kana kuti mukadzi anoiudza kuti pamuri wrong, munofamba makadai pamuri wrong. Havazvigoni kuzviita izvozvo. Pane mukomana akabuda paaudio achitaura kuti nezvokuti zviri kuita chivhayo zvinondirwadza nekuti kune nherera dziri kunze. I think ndiwo wakamuedita. Yes, ndiwo wakamuedita. ZANU-PF musati havavhuri maYouTube, ende vanotonatsa kuziva kuti izvozvizvi kuYouTube kuri kutaurwa chokwadi. And the true story to building a country and the wrongdoing, what we're doing here. The YouTube, they tell the truth and they are speaking true. Atiti isisu tingasapotiwa neZANU-PF tese. But
dai ZANU-PF yakanga ichita zvinhu zvakanaka, ma-investor, makambani, mamine, anything, everything, they are working with them properly, nicely. We cannot, every Zimbabwean can working under ZANU-PF or under government. We have some different company like South Africa. You have some different company. Some other young people, they are talented. We're supposed to be far. Supposed to be far. Kana ndinotaura chokwadi, vamwe vakazivira mubhedha muno nemari yeSouth Africa neBotswana neNamibia neAmerica. Vamwe vakazivira flow chaiyo yesemende iyeye. Vakaiziva vana vavo vandoshanda kuna naAmerica, vashanda kuSouth Africa, vashanda kuBotswana, vashanda kupi, Canada, wherever, China, Dubai, India, UAE. But all along, they have failed as a parents to build a proper house for their families and children. But that is good because the children, kunzi chirere mangwana chigozokurerawo. Vamwe vabereki chaivo vakazotopfeka shangu nokuda kwavana vavo vachibva kuna naAmerica. Kupfeka heti mumusoro inonzi iheti, kana suit, kana blanket, kana kuvhura inonzi proper door. Vamwe vaingondokumura miti. Nyika ichakatonaka. ZANU-PF isingadi kuiudzira zvokuita. Tine nherera dzakawandisa dziri munyika. Tine chembere dzakawandisa dziri munyika. Tine madhara vakawandisa vari munyika. Tina mapofu akawandisa ari munyika. Tine zvirema zvakawandisa zviri munyika. Tine zvirema zvakasiyiwa naJairos Jiri auraiswa neZANU-PF. Zvakawandisa zviri kutambura, but zvaichengetewa naJairos Jiri. Jairos Jiri achiwana madhona kuAmerica. Chavakaurayirwa Jairos Jiri inyaya yekuti mari yaienda tsuru iye. ZANU-PF yaida kuti mari uye kuZANU-PF then vozopa Jairos Jiri. Zvoita kuti ZANU-PF ndiye inosapota zvirema, but akatanga kuintroduce nyaya yekuchengeta zvirema ndiJairos Jiri akaurawa. Tine vanhu vakata saivavo vandamenjena vanoda zvipatara, vanoda health care, vanoda chikafu chavanotenga munyika, vanoda kubatsirwa negovernment. Ndai paBotswana haina munda weinorima, vari kurarama namaminerals. DRC kunewo, but hamunamboona DRC ichinzi vabva munyika mavo vachienda kune imwe nyika. Since from 1994, the war of DRC started until today, but they are still managing to supply a food to their citizens. Doesn't matter the infrastructure of DRC is poor and dead. Angola here. Mukaenda kusiti mwe Angola, muno pa Angola. Pano pa Angola. Kwete kuresa, pano pa Angola. Kunoti vane imwe city iri beautiful kudarika Dubai, kudarika America. Pano pa Angola. And the tourism vanotoida nzvimbo iyoyo. Munoona kuti Mutare yese yava nzvimbo yamatourism. Vachiuya vachindoona kunoona chimanimani, chinyi, kotsoko, vachienda. Vobvapo voenda kunoona Vic Falls. Vic Falls is not a Zimbabwe only. I think it's a 4 nations they are contributing, or 5 nations they are contributing there. Malawi, Zimbabwe, Zambia, Namibia. Namibia, Zimbabwe, Botswana, they are contributing there. But where the money goes, inenda muhomwe dzana munangagwa.